chingamidza changamiro kusvika kwavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri mumashure mangu vana mai tichivedza mupoko kuti uchire vana baba idzogorore zvakare Penyato. Kaita kuti ndogara muchizakazomira sei? Pamusoro yechangamiri. Pandakabva kuno kuMswatini. Ndakati nina ende kurara mumama ako. Akauya. Taura tizwe. Kuuya kwakaita muMswatini. Vakasvika vachibva vatsanangura vakati inini zvandava kuita madzimai ndezvekuti kuuya ndauya. Asi takumboshandisa makondomu. Kusvikira maenda kunotestiwa tese. Shuwa tikaenda kanotestiwa. Ndikaine marisadzi vavo anga akanaka. Vakati plus futi inini nyaya yangu pachivhaina kupera. Saka takumboramba tiri pamakondomu. Pari panhau yekuchengeta vana. Vakazondipa mukana wekuti chipota chitoma mari chone muve nengoro kuti vane kuchengeta vana. Panhau yechibage vakasvika vakatsanangura vakati inini chibage handina. Chekuti ndiite sei ndikupei nekuti chibage ichi ndakaona nemukadzi wangu. Plus futi mainini vakataura kuti mukavapa inini ndozoitawo sei. Saka zvandava kuchiita inini madzimai ndakuchikupai fertilizer. Kana ndakupai fertilizer muchiwedzera ndema yenyu yechibage yamari mai. Mukanda chibage pafertilizer. Saka chibage fertilizer ndakapiwa. Saka ugere sei? Pari zvinondigere zvakanaka. Unogara zvakanaka nokuti munokonda. Handiti akakuti kana nyaya yangu haisati yapera. Akuti ndinde kuteswa. Mateswa zvese zvaita. Akawanika asina chirwere ko. Tesati. Mesama. Ari kuita here 2 days kuti 2 days. Zviri kufamba mushema. Kutaudzana pasi. Aiwa totaudzana. Zvakanaka. Asi chibage haakwanisa kupa kuti akashenzana amai. Plus ivo havatori navo varitotenga. Asi zvino atinoda kuti munhu akude nekuda kwokuti ari pamutongo wamama. Zvinhu zvaakufamba here. Aiwa pari zvinhu zvirikufamba changamira. Zvikasachinja zvirikufamba. Saka imba yako yakota ichimiswa namama. Ndozvazviritoreva changamira. Ndozvazviritoreva kuti ndimakatondimisa imba yangu. Yanga yakarara changamira. Kwa inini kukurariwa nei? Wakambokuenda kaiwo karara kuuri pasaidi. Wakaita bonde here uripo? Aiwa. Asi kwa inini kukurariwa nei? Kwa inini nini ndakavabvunza. Ndikati kwemimi pamuzonditi tiite zvemakondomu kuti gore rese raungori wega iri. Handisi kuziva kuti wanga wakaita sei. Inga pamakatora amainini makanguya navo. Mukaita 10 days muri kwamainini. Tikazonotestwa after 10 days handinambonzwa nyaya yemakondomu. Zvivanhu zvamainini siyana nazvo. Saka ndakangosvika muchiro zvemakondomu zvacho ndikati amainini ndondovapisa kuti zvichapirira kupira. Ari kuti achiyataya ndiyani kana mashandisa? Ndega. Ndiwo kutora uchienda kutaya. Anouya nani? Makondomu aya takamboapiwa pamashore apo kuchipatara. Angagara arimo mumba mangu. Murume biyangu. Inini takatanga 2008 takati madzimai ngatilolei makambani kuti akasiyana kuti tiwane mafertilizer akawanda. Tabva taita saizvozvo gore rero batarima tikarimira ndima yavo ndikakuda pano nyaya yamanje bhozi ndakati mudzoka patakasvika tichiona kuti ndataura zvako. Okay, sorry, nditi bhozi paipa munondipa mukana kuti taura nyaya yacho yese ndo yada kutanga kuchiti taura ava ndo vamakapa mukana wakatsanangura. Saka iwe taurawo. Saka zvadaro vakabva vatanga kudi tarima gore rero randiti 2008 tiri pamwe chete semukazi nemurume 2013 tiri pamwe chete semukazi nemurume gore rinotera racho vanona futi right vanona ndobva varima bva vatengesa kuti mari chiuya patebhuru tichironga pamwe chete semukazi nemurume vachaita saizvozvo vakushandisa mari yavo vega. Gore rinotera futi tarima zvekare vakurima futi pavo vega havasi chauya kwandiri kuema kuti tionge pamwe chete semukadzi nemurume titi chinhu chimwe chete. Zvakuramba zvichingodaro kwemakore tofunga zvane 14 years vachirima pavo vega hama yavo. Zvadaro nemhuri vakabva vapfurira vana vakabva kubuda mandiri vakurima nevana. Inini handina kumira kusapota vana ndakaramba chingodi ndisapota vanhu zvakadaro.
ndakuinde chikandazoona kuti ndakundiremera munhu uri 1 vanazovaudza ndakati ndakutsvaga mumwe mudzimai zvadaro ava vakabva vazoenda kuna tete vanonzi maizendani vanouya navo kumba vakati ndiudzirewo baba kuti inini handichada zvokundi nawo nangoti apa mukuseka kumadzimai ndamboramba ndiri mumba muyamo bonde handichapuwa bonde kumadzimai svika ndakazobudawo ndabuda ndima ndaenda kunogara padzimba dzaamai for 7 months ndiri ikoko 7 months ndichigara ndiri ikoko ndichienda vachibika chizva chisadza ndichidya svika ndakazosvika pakuzotora mumwe mudzimai akauya pamba right auya pamba chikafu ndindairima chibage ndichiti tinogara nevanhu tichishandisa mishonga yekupisa mawebsites yayo right tapuwa chibage ndane mumwe mudzimai tapuwa chibage right mumwe mudzimai vaenda vashena chibage nemudzimai wangu chitu vashena chibage matsaga vakashena vachitaura vano vari 2 right chibage chechibva ivo vakatora chakawanda chibage chechibva chachapera nditika chapera chibage cheba amai ava vakanditi kechi 2 budai munomu endai kwaamai nini kake chitu akandibudisa kwekutanga ndabudisa kechitu ndifana ndakabva ndabuda ndaenda kuye kwaamai nini svikawo tazoyananiswa vanambodzokera ndikuona amai vari kuramba kwashingira chete panyaya dzechikafa svikawo bva ndakuramba bonde hapana ndaramba ndazoramba ndiri kupi kwaamai nini saka parapa pinasi so ndiri kuti amai ava vakandipesanisa nevana ezvekuti ari kunogwa nevana hatisi kuwira nevana asina kukama kwakanaka nevana vana vamwe kwezvezvo vakabuda vamwe vakaenda kumabasa pamba pane 3 ndine 5 shuwa vana vanopesana nedokumenti asi worangaire nekuda kwaizvozvo izvinokuta vakadzokambochira nekuchira remumakuru vana vari kutora sei asi vana havasati vadzoka kwandiri changamiri havasati vanyatsodzodzoka pandiri chazvo babamarara sei nekuti vana vanongoita babamarara sei zvepamusoro asi kuti mwana anongobuda achingoenda kwaenda hatauri baba kumbira baba kuti baba ndamboita kwakati iwe wakandipesana chanovana vana kutonga ndiwe pamusoro changamiri regai ndimbodzokera pamashure nyaya yekutaura baba vekuti kurima kai ini ndakatanga kutora grow up boost africa 2013 ndichibva ndalona 1 hectare ivo vachibva lona 1 hectare yavo kuzeteuti ndofunga foja takatengesa ivo vakabhadhara chikweteti chavo kuzeteuti chikasara nechikweteti che300 inini ndikabhadhara kuboost africa ndikasara nechikweteti che240 ndakaenda ndikasungwa inini nemadebit collectors eboost africa bhindura uko ndikaenda inini ndikapiwa 2 weeks dzekubhadhara chikweteti kurima kwavari kutaura uko inyaya kuti inini ndairima kaposheni kangu asi semhuri tairima pamwe chete kubva 2013 kusvika 2020 kumunda kwavo baba pataitoenda semhuri 2021 pakatanga nyini ndoda kuroora ndopatisina kana kuona kana sendiso ko naimi chibhadhara yaka mwana uyo ari kudzorwa kuchikoro handina mwana wangu pamari pamwe ndakakudza kuti ndoda kuroora nyaya yese kuti kusaenda kumunda kai ini ndakambotaura last time changamiro kuti 2021 ndopandakaramba kuenda kumunda kumashure kwesekunda yatorima sekuru wavo vakatomboya kumba kwavo vakabvunza amapambira makapedzisa rini kuenda kumunda kwemurume tikati makore ese sekuru ndiri kuenda iyi kunze kwa2021 iyo nesi yacho ya 2021 iyoyo mukadzi wavo atouya ndaitovabatsira kudzura mawidzi ndichitovabatsira kudiridza mukadzi wavo ari kumusha vatoroora kudaro saka handisiuza kuti inini urongo hwangu huri papi kuita kuroora kwavakaita ivo ndo vakataura vakati amapamera inini handisi kukwanisa kukupa chikafu ndoda kwekuti wakaramba kuenda kumunda ndikati aiwaka kufoja ndakaramba kuenda allright kwama inini vakashanda kupi tese hazvina kushanda sazvo zvingadi kuti mongotipa chikafu toshanda mumwe chete semhuri zvikanzi aiwa handisi kuita izvozvo chibage chavari kutaura ndizvacho ava baba apa vakaroora mukadzi wavo vakati musataudza nepano ndosaka ndaa ndakambonyoresa kuti mukadzi wavo auye pano last time but vakamusiya kumba ndaida kuti apupure chokwadi kubvira paakauya kuti upenyu hufamba sei baba vakatitaurira vakati panapa hamufaniri kutaudzana zvoti kana kubvana chibage uko vari kutaura ikoko ndichekuti inini ndatora mudzokota ndichisa kumba kwangu amainini vachitora mudzokota vachisa kumba kwavo mwini mwachibva akuruza ndibva ndavabvunza kuti baba pamera ko kumba kwamainini kwamboenda chibage chakawanda sei yanga isiri nyaya kuti ndasikaropa mainini chikafu pandaida kungoziva zvikanzi handisi kuziva nekuti vangu kachidira muchibhero
ndikati aizowabvunzai ini handiyakwanisa kuvabvunza ndokuti takarambidza kutakudzana shuwa mhene kuti vakazovabvunza here but result ndandina kuiona kusvika changu chibage 8 masaga ndandinawe nini akabva apera ndichibva ndati baba mwana nditsvagirewo chibage chibage changu chakupera mamuri muna December mainini vaenda kuChristmas saka zvadaro baba vanondipindura ndopandikazofunga inini kuti alright baba vakusatenga chibage inyaya kuti vakataura kuti havakwanisa kuti kuchikafu ndichaja kwamainini ndichiita sei ndichirara ndozvavakataura inini ndokuchitaiwa hazvina kuita sei nhai hazvina kuipa ndonga ndakavapindura kunge karafu ndikataiwa zvingoreva kuti manditsvagira musikana webasa saka inini chero muchuya zveni kubhedhura hazvina dambudziko ndinonga tikagara mugariro iwoyo kubvira pakaya mainini April May June July August amainini vakaenda kumusha kwavo kumakuva ndopandikasara ndichibikira baba ndikati sezvo ndiri panyanga ndakabikira baba kubvira August September amainini vachibva vadzoka handitika handina kumira kubika changamire ndatora chokwadi pamberi paMwari handina kumira kubika chikafu chacho ndaitotsvaga ndega right August September October November kuti ndizosvika pakubvunza chibage baba ndaitivabikira bonde mumba zvichifaya mushe zvazvisangana dambudziko pasina hondo yakazotanga ipapa pavakabva kumba kwangu apa musa 27 December ndopavakabuda kumba kwangu neno ndatara ndoda chibage nhasi unovadzoka ndopakutora zvimakondo ndikati agorerese ndigara ndegei zvaindirwadza changamire kuti unoona muri machifamba payadhi masikati asi manhiro ovharirana nemukadzi wake mumba noda kuti ndabvunza chibage ndonyaya yakanetsa kumba kwangu achitenderera payadhi ndakavabvunza kekutanga baba Pamela vachikuseni vachigeza kumeso kumba kwemukadzi wave uyu ndakaveendera kati baba Pamela ndaichikukumbirira kumba kwangu vakapindura kuti handisati ndakuuya ikoko ndibva ndanyarara zuva rechi2 ndikavapindura mukicheni vachibika vaibika vega mukadzi wavasipo ndikavati baba Pamela handisi kuziva kuti ndogara kusvika rini muchiri kuda nezvangu here kana kuti kwete vakandipindura futi vakati gara kumba kwako ikoko kusvika ndikazofunga nyaya yekuya kunoko pakuya kwandakaita kunoko changamire vaitobika vega mukadzi wavasipo pandakafunga zvokuya kunoku ndikatovaudzaini ndikati dzimwe dzenguva ndingangomhanya kuenda kwachifu vaine mamwe mafungiro ndikati baba Pamela inini ndafunga zvoti ndimboenda kupi kwanyamaropa nekuti handichazivi kuti panapa ndikagarira vana here kana ndikagarirei vakandipindura vakati enda ndofunga ndakaita mazuva ndichitsvaga mari kusvika ndakazofonawo ndichibva ndauzwa mafambiro kusvikira ndizoya pano saka zvekuti kurima zvava kutaura izvi kunda ndaienda kunze kwa2021 changamire zvodai kuri kunzi kutsvaga kana vanhu mawitness 2021 handakuenda kundashuwa ndakaramba naJesu kudai noti mari ya2020 ndasina mboiona ini ndandingabhadhari mari yedare changamire kuya kokwira kuya kuzonyepa tazvinzwa zvese tinoda inonzi way forward wanzwa here mazvinzwa zvitaura muende mwa muri pamwe chete muri pamwe chete mungu mama kutaura inganjifudza kuti madzimai angu vati kwakaita kuno vafanira kuzokumbira riregero kwandiri nditika kuti tirambe tichidii tichiyanana mune zvakanaka amai vakandibudisa mubhedhu kwekutanga nditika zvindinoya witness ndiwakatonotora atete weda unitaurei baba tiri 3 mumba akati baba vandichada nezvikonde navo kechi2 kacho ndo pakapera chikafa vakandibudisa futi mubhedhu samaida kuti ndiitewo seni munhu wamwari asi uri kutaurawo neni mukadzi takakutongai mazuva apera paya ndizvozvo nhasi mari kuzopedzisa kunzwa kuti muchagara sei tinosvika rini tichiramba tichidara makondomu zvakaitika panyaya yekondomu apa ndaenda ini kunotestwa ivava ndakadza kuti hande totestwa clinic mumwe chete kutandiro clinic apa bati inini kutandiro ndikwanisa ndienda ndakaenda kumadziva kuchipatara vanoti uyai mutestwe muri pamwe chete ndozvakanitaura nesi zvino vakabva vaenda unotestwa kwavo vega ndibva ndatestwa pamwe ndopandakati nini kana zvakadaro apo iwe wane gore uchigara wega uko ndizive zvawaita saka pakuda kuti tinotestwa tipamwe chete ndozviri safe akamukatestwa pamwe chete apo munoita bonde tonoita bonde pamwe chete asi inini mukadzi uyu akaenda nda kuti aende pasi petsoka dzangu atere mitemo yangu tinoita asi ndikuti nini order kwazvinhu hanzi wakanoteswa kwako wega pamusoro changamira asi kunyepa
maitikira zvanzi kuti ini ndakambokudzai panoti chirwere chekuzarirwa ava kuti vazoenda kuchipatara zuva iroro vanatsani wavo vavaigara navo anga achirwara saka pakamwa vachiti amapemera hande kuchipatara kutestwa ndati manje nine situation handinayo nhasi kuti ndifambe kusvika kutarlington kune makata handikwanise imi mishende yamotestwa kutarlington ini ndonotestwa kumadziva toya tobatanidza makadhi mwaine kubva kwamaka kuti musvike pano ndaine mota ivaine motobheki mota wana kuti ndakwira nibadada bva kwabhata kunda madziva matazomba iwe motobheki uneigona nakwete ndatohayo umwe munhu andavaya nasekuru wangu wariku simuka sekuru wacho iweunogona motobheki ari kupinga asimuke iweunogona motobheki ndira kuti enda kuti kuchipatara unoteswa nevana ava mari yefiu ndobhadhara nyika izvezvi kuzopedzisa nyaya wazvinzwa rega ndifone kuchipatara amakati ndokupai makati ndokupai mabhuku angu hai ndokupai bhuku rangu ndokupai bhuku rangu Inyararei. Toda kutanga tapedza zvokutestwa topedza totaura zviri pakati pokuti baba namai baba ndovapa amai ndovapa ndopasvika kusvika unoombera kana zvichitedzwa toda kuziva kuti baba ndevapa amai ndevapa mune vana vangani mese? Ne 5. Pamurapa masvika stage yenyaya stage yekuenjoya yokuti muchidya zvinhu zvevana muchiita sekuru nambuya navo muchiwana zvise muchidya but maakuda kutadza kudya nokuda kwokuti mese hamuna zivo muri kurasika kwokupedzisira nguva yenyu panyika ichifana kunze kuti ikwane zvakanaka muchigara zvakanaka pamurapa fana kujoina mafinawo policy membona muchiteterwa novana but zvamuita zvise hazvina future toti kudi maudzwa zvakanaka kaizvi bonde rakufamba nasingarinomaoa nasimotombororwa bonde zvakasiyana ingotova paridze nomukadzi ndimuudze zvaari kutadza nezvaokutadza tova paridze amai tova isa rokusepa ruva rukure iwe murume uyu makapisana mumhandara muchimukomana musikana mugamuke murume wako mupe kodzero dzake paanotadza muregere nyangwe aita munhukadzi zvinoitika kuvarume asi mutorese murume wako gara pasi nevana vaudze kuti baba vemufi zvatinopokotana mubhedhurubana vangu musapindira zvinoitika muti chamumwa chete unonzwa chicheva rimuga kuti isuwa zvichidarika inoita fusheni oneka pakurara vazvinzwa iva pasi potsoka dzemurume wako iwe ida mukadzi wako panguva dzose mushaunda unogara zvino runyara dzakadzikama mukatsvaga muroyo munomuwana zvinzwa handiona kutaza kutuma nesunday maresults munenguva yakanaka amai kana vadawo bonde pano mukadzi azvitadzike rimwe zuva kuti hai tinoda kushamba pane zvandashaya oti yandi kukweshe kumusana ruro kare maavaviri waro kukwiridzana wachinzwa unopota wachiti rimwe zakadai kwakuna kuti gita risiri kwako unoronga mapurani mumba wanzwa unoronga mapurani kunyepa kana kuti mumba mapinda nyoka kumandero enda kwamaini wazvinzwa kadaro ndokutoronga regai dambudziko ramoita maenda kumaprofita nevanokunyeperai umupfuwira uri mumba ona zvinoda baba nenguva nyange zvakaoma baba sinzi vakakupa mombe dzokuti marikisho dziite but ona zvina baba nekuti baba murume wamada kudya nguvai andakuita se otaivira kuti amai ndipo vari kuda kundibhita ndipapa iwo wabhita pa ipapo chezikaita chiembe chofanira kungochichirova kora yakanaka uchichichisa uchichipisa bhegi rababa uchiti rimwe zuva kana pakuti no kozvinobuda kuita semutupo chi nomutsunga nai tingaite seko naiyo munondoro nai
ndakaenda ku station bani ndangida uenda pa station penyu pauta andoka bata kuti mwezi wakati uchironga mapura mwezi waini mabhana unge mukomana wae pana vanenge achida kufadzawo mambo nemabhanana kuti mambo wakatenga mubhana pamwe vanoti asinyaya ndinongokurova chienda next case